Asara pera ndino yenda kumusha. Uko kufa kunopeka kusafa. Dichamsi wamponesi apo achazo uya. Iye anondika shira kumusha. Dichamsi apo ndichazo mira naye. Dichamsi wanomziwa Lematazi mumaoko wake. Somfara kwazo kuona usu wake. Nekupenya kwe maziso akewo. Moyo wangu kumkuta nerudoro nemuta. Anondikatira musha kumsoro. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa nomziwa Lematazi mumaoko ake. Tondera awo wadikanwi wakafa. Kutinerufuta patana nawo. Apo Jesu ouya nawo ticha sangana. Asindichatanga kuona Jesu. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa nomziwa Lematazi mumaoko ake. Nditungamira kupinda mazambara. Apo tisingazo wine ulombo. Ndichaimba neweseri orore kufala. Asindichatanga kuona Jesu. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa nomziwa Lematazi mumaoko ake. Tondera awo wadikanwi wakafa. Kutinerufuta patana nawo. Apo Jesu ouya nawo ticha sangana. Asindichatanga kuona Jesu. Dichamsiwa apo ndichazomira naye. Dichamsiwa nomziwa Lematazi mumaoko ake. Mukristu mukatenzi akutumane. None munono mumaoko. Enda sangana nemuyezishinga. Mira segamba utari semandu. Iwa gamba utari semandu. Iwa gamba segamba utari semandu. Kana Mungozi chenjera ngwarira. Usadzokere hakuna chishangu. Wakani wedi maunga wakunde.
sekamba utarisema ndu iwagamba utarisema ndu iwagamba sekamba utarisema ndu usachketenzi aripetko ano patiti nekukunyaradza rudo rake sekarisimugwenga mira sekamba utarisema ndu iwagamba utarisema ndu iwagamba mira sekamba utarisema ndu usachketenzi aripetyo ano patiti nekukunyaradza rudo rake sekarisimugwenga mira sekamba utarisema ndu iwagamba utarisema ndu iwagamba mira sekamba utarisema ndu dinonananda tsuko timelokotama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo timeirondoriwona irorino ndichenesa kudzatenziro chenesa ndaona upenyucha ndanzwa ropa rake zvitema zvese zvapera apo padzimeiro ndoriona irorino ndichenesa kudzatenziro chenesa ndamuka ndaitwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri dzimeiro ndoriona irorino ndichenesa kudzatenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muzi wenyi Jesu chete wakatinunura dzimeiro ndoriona irorino ndichenesa kudzatenziro chenesa Baba
Ngatinamate vana vaMwari. Tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tiwane kupinda mukati meshoko renyu. Dai mwoyo wenyu mutsvene atibatsira kunzwisisa apo pachataurwa shoko renyu. Dai matibatsira Jehovha tagotendeuka kubva mukati mezvivi, tigorarama upenyu hunokufadzai hwakachena husina chitema. Titungamirire Jehovha, mushandise mutauri nenzira inokufadzai. Tonamata nemuzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Kazi waisangano raMwari. Kazi wai vanhu vari paflight mode. Tinoda kutenda Mwari nekutitendera kuya kubhinga kumusangano wakarongwa naMwari kuti ataure nesu sevatsva. Ende ndinomba nekutenda kuti zvese zvatakagadzirirwa naMwari pamusangano uno zviripo uye tichazviwana. Mbotarisa munhu ari pedo newe uchimukwazisa womupa a firm African handshake with a fake smile. Vamwe varitoshamisika kuti fake yefake iyo ndio yatoda kushanda nayo because hakuna smile inoita zvokugadzirwa. Saka itoigadzira kuti zvifambe. Wobva wati neighbor wakanaka kana wakagara muchechi. Kana uri musikana akagara padhuze nemukomana, ibva wangoti kumusikana wacho, ko unofamba uchiudza vanhu kuti atidanani sei? Ndatokubatsirai vakomana vazhinji matowana pokutangira. Handitika kasitata kari right. Ndapuwa 5 minutes saka kwatosara 2 dzatopera. Saka ndichakumbira mufundisi muuye muzondiverengera panapo. Nyaya yacho nda kuverengwa inoda 1.5 minutes saka ndichangoshandisa half minute ameno papa. Chapter 14 ya Matthew pana verse ya 1 kunosvika pana
verse 10 inoti nenguva iyo ya Herodi mubati nenguva iyo Herodi mubati wakanzwa mukurumbira waJesu akati kuvaranda vake, uyu ndi Johani mubhabhatidzi ya wamuka kuvakafa, ya saka masimba awa anobata maari. yes Nekuti Herodi wakanga abata Johani akamusunga akamuisa mutorongo Yeah. nokuda kwaHerodhiasi mukadzi waFiripo munun'una wake. iri kunzwika ka Verse ya 4. verse 4 Nokuti Johana wakati kwaari, ya hauna kutenderwa kuti uve naye. dowa Zvino wakanga achida kumuuraya, ya asi wakatya vanhu vazhinji nokuti vaiti muprofita. eka Asi zuva rokuberekwa kwaHerodhi rakati rasvika, birthday mukunda waHerodhiasi akatamba pakati pavo, ya akafadza Herodhi. dowa Naizvozvo wakamupikira nemhiko kuti uchamupa chinhu chipi nechipi chaanenge akumbira. papati apa Zvino iye wakati arayirwa namai vake akati, ya ndipei pano a mundiro musoro waJohani mubhabhatidzi. dowa Mambo akazvidya mwoyo, ya asi nokuda kwokupika kwake ya uye nokuda kwevakanga vagere pakudya ya akarayira kuti apiwe. yai Akatuma murwi Ya. kundogura musoro waJohani mutirongo. yobva yati amuna kupedza Verse 11. verse 11 Vakauya nomusoro wake uri mundiro, ya musikana akautora akapiwa, ya iye akaenda nawo kuna mai vake. ya Verse ya 12. Vadzidzi vake vakauya vakatora mutumbi ya vakauviga ndokuenda kunoudza Jesu. yatopera panaiwa here ukaona usingavhunduki mavhesi akadai uri munhu wamapati iyo kana mamakaiteerera yati iyo pakaitwa pati yekuberekwa kwaHerodhi ndobva padamwa vanhu kupati ndobva vavuya vakatanga kucelebrata ahoi ahoi icho chiri kupisa kasongo ndobva pati yaisvika papik pekuti usadzima rekodhi riri kunakidza rikanitambe ndobva paita chisikana anga asiri muridzi wepati ndobva atamba zvakadaro zvokuti vanhu vakanga vakagara kumahigh table vakatanga kunanzvira musikana achitamba muambasadha ende kwahauchii munhu wechikadzi atamba pane zvavari kutaura hakusi kurehwa umambo hwebhabhironi kana umambo hwemedo Persia anoverenga ngaateerere kana umambo hweGreece aiwa kana umambo hweRoma ukauchii mukadzi atamba pastor anenge pane pari kurehwa kuti pari kutamba ende hapazi paumambo hwebhabhironi kwete medo Persia kwete Roma kwete kumadivided kingdom paumambo hweGreece kusvikira muridzi webirthday aita pressure zvikanzi Sauri dzachaunoda ndikupe ingotarisa ripedo nekuti mapati enyaya hakuna birthday party yakaitwa mubhaibheri yakapera musha ndovabvunza vana Bhelshaza vachakuudza kuti pati ine zvainokuita hei imwe pati panapa hei hadziperi inharo dzako chete its like you don't understand hauzviwisisi uchazviwisisa musi wavachakupedzera vakomana vanogona kustrategize wandoda kuzvita mutsvene mutsvene vanoziva madhiringi ekukupa papati kuti upinde mumudhi yavanoda uyu ndobva atanga kutambawo as if ndiye muridzi wepati ndobva anakidza vanhu vanga vakamusaraunda zvakadaro zvokuti mukuru wemutambo ndobva asumuka akati kana matambiro awanda kubhadhagwa
Hakuna munhu angatamba zvakadai akaregeza kubhadharwa zvikanzi taura chauri kuda tikupe. Iye anga asingatozivi zvaaida. Kutamba unogona, very professional and tactic and whatsoever, sweet and romantic, but zvaari kuda hagoni. Saka chiri kugona paari iwest brain hamuna. Chaigona kupefecta iwest. Ukabona usina software, hardware inosafa. Ndobva ainda kana mama kateera vhesi yati ndobva ainda kuna mai vake. I just got this advice from my mom. Iye hatozivi zvaari kuda. Ndobva ainda kuna mai kwakundobvunza kuna besti. Mama ndi besti ka? Yes. Yeah. The most trusted person. Ndobva abvunza mama, it's like the thing is, you know, I can't wait. Haana kuziva kuti ari kutobvunza kwakatofa kudhara. Mai vava nechipande naJohn the Baptist. Because hanga aparidza zvokwadi calling a spade. Come on. Kukaya uri kutofira izvozvo John. Zvikanzi minduro yako mwanangu. You know what, I love you daughter. Daughter. You know, ukabakwa seri kwegotsi ukapurusi kwanzi daughter. Zvikanzi inda undoti. Ndiri kuda musoro wa John the Baptist. Iye haudi. Vanoda ndimai. Ndobva ainda akandotaura izvozvo. Vanhu vakagara vakazara mazariro amakaita. Hey mukana wokuita choice. Ende pfungwa dzangu dzokungofungawo zviri kuseri kwevhesi. Pamwe kamusikana kakaitori singwa. Kapuwa mukana wokusarudza kuti unodei, dei ndandiri ini zvangu. Ndaibva ndangoti chingondipai half of your kingdom nemurume. Utovirigwa kutotunzi misisi yakati. Aigona kutovirigwa zvatorongeka atova mubereji atova neturo twake but inzwa unzwe zviri kusarudzwa. Azhinji muchafira pachoice. Ende kusasarudza. Kwaya pakaparidzwa ndakusarudza. Aiwa wakatosarudza kusasarudza. Hakuna chine kwandina kuchuza. Wakatochuza kusachuza. Ndobva ati ndiri kuda musoro wa John uri mundiro. Zvikanzi mambo akaregreta nechoisi yangaitwa nemusikana uyu. But nemhaka yekuti anga aita mhiko yakamusungirira. Kwaye ndobva John avingwa. Ndobva andogurwa musoro sebroiler. Ndobva vauya nemusoro wa John uri mundiro. Ndobva vaupa musikana. Zuva richivira anga utoteugwa nenhunzi. Musoro wa John wavora. Hapana anzwa. Zuva richivira musoro wanga utonhuwa. Kona udiko musoro wa John unovora. Tinokuonai munayo musoro yenyu pano pamusangano unotoona kuti dziri kufamba nemusoro wa John. Ende umwe musoro wa John wacho ndiwo wakakubhadharira mari yekuuya panapa. Ende umwe wakarukwa nemari yemusoro wa John. It's looking so sweet, it's looking so nice, but musoro wa John unoora. Isu zvatakangomirira chete kuti dha henyu dzamuri kudla dzemisoro yana John, but takakumirirai kumberi kwevhesi uko. Isu takangomirira kuparidza kutendeka kwaMwari. Dzimwe nharo dzauri kuita unoitira kuti wane zvokuparidza kuti kusatendeka hakubhatari. Aiwa, musoro wa John. Tinomaona mahihili, tiri kumaona. Nemawivi 100% tiri kumaona. Ende tiri kuzviona kuti uri kurira. But kupisa kwauri kuita urambe uchipisa. Zvokupisa sira izuva wakomana. Musoro wa John unoora. It's like, the guy is so sweet. Ende vanhu vasiri vechechi vari romantic and sweet. But tangoti tikurangaridze kuti musoro wa John unoora. Unogona kuvhaira. Vakamana kuchechi. Vakazungaira vana musoro. Saka wakatotarisa vakomana uri panapa vakagumira muhuro. Ndozvauri kutovona. Imboitai, imbodiwai, imbokisai, imbomwai. But takamirira kukuudzai kuti musoro wa John uchavora. Endo atakamirira vanozviparidzira izvo nyangwe chisingabhadhari chibasa ichocho ndo chedu manje. Ichocho chokutongokuudza izvozvo kuti musoro wa John unoora. Mwari unoona zviri kuseri kwetai. Tarisari pedo noti musoro wa John unoora. Zvino andu nezi iPhone.
Zvokubatsirei kuva neiPhone uchikwira kombi? Kubigwa iPhone muchipipipi unovora. Musoro waJoni unovora. Handina nguva. Vhesi yati vakauya nemusoro waJoni uri mundiro. Rechirungu rinoti they brought the head of John the Baptist in a platter. Platter rinonakidza kudana, but zviri mukati meplatter zvakauma. Apana nzwa apa. Platter iri right, but zviri mukati meplatter. Ringtone tainzwa ndeFM Faith, but message yapinda ndiye murume womunhu. Aiwa, musoro waJoni dzaitorwa maselfie dzakadai muromo nemusoro waJoni. Vanhu vachiti wow, this looks so beautiful. I just feel like richindovira wangoteveregwa nenhunzi. Diwa henyu vasikana hakuna achadiwa nekusingaperi. Sileya henyu vasikana hakuna achasileya nekusingaperi. Ita henyu vakomana zvekurara nevana vesikana vevanhu, but hakuna achavata nekusingaperi. Undomubvunza David waiva nenharo dzavakadzi dzauri teki nadzo idzi kundojima kuti wane simba rokurara nevana vevanhu. Waiva nadzo David nharo idzodzo achitora nevakadzi vana Uria, but achembera manje. Bhaku yangu yandinoverenga inoti vakandotora Abhishagi muShunemi mhandara, ndobva vamutora David achembera, ndobva vamuisa mujira. David kuvata nemhandara overnight kana mbohoti pane munhu. Soro waJoni unovora. Pane nguva yakuti nemafeelings achapera izvezvi uri kusundwa, uri kuhwa kuti haugoni kugara usina kubatwa. Dei wava a center of fingerprints. Tatibatwa henyu, tatibata henyu. Asi musoro waJoni unovora. Ende uri kutovora. Toda kunamata. Iwe unoziva musoro waJoni wako. Wakamusevha mufoni. Ende ndiye ari kukubhadharira fees. Ende ndiye akakunza kuno. Asi unovora. Sumukati namate. Mwari ndidzidzisei kuti no. Nokugona kuva right choice with a sober mind. Sumukati namate. Jesu mnonorewa vangombore rio rangu ponde simu nyara simu matambu ko Jesu nonore wangu bore rio rangu andina emwe ama inopinda. Pastor Chikombo yamnamatire vana. Ukaona usingadigoni kufamba kuya kuno kumberi zvichiri kukunakidza kana zvakukurwadza izvi uchauya uga, but usati wakusundidzirwa nesituation, sunda situation. Uyai tinamate. Vane musoro yana John uyai tinamate. Ukaona uchiri kubvunza mabhesi kuti ndoenda here, uchiri kumbonakirwa, chimbogara, imbokiswa, imbobhadharwa, imboendeswa out, chimboenda usati waenda, chimboenda uchiri kunakidzwa. Asi takamira kuzonoparidza kumberi uko tindo zvataireva pabhinga izvi. Misoro yaJoni inorambuka ichi zvinoregwa zvichanaka asikana. Uyai tinamate. Vose vanozva kuti vane musoro yana John uyai tinamate. Hapana achitombonyadzisa. Kada unyepera uda kuva strong uchiziva kuti wamana ende musoro waJoni, decision yauri kumeka isi yako. Unotoita zvekutobvunza ndodini, Mwari ndibetsere kugona kuzvimiririra. Kana makurohwa asikana kuti mazuva ano tiri kurohwa marriage, kuti ndiri kurohwa. Just come. Ena ndombodi vanoseka dzokera kumatende. It's a life of issue of life and death. Ungafira pizza. Kufira chicken nini? Uyai tinamate. Unozviziva imi? Ungatoti kuudze here zvinhu zviri mufoni menyu izvi. Musoro waJoni unoora. Vakomana kusati haiti vakasara chinda ikoko tigondoparidza. Inda ngoyamo kuudza unoti musoro waJoni unoora nyange uri sweet. Unorama life yeumwe muneto age. Nazvina usati wakuziva zvaunoda. Uyai tinamate. Usanakirwa necheya. Nokunakirwa nokuva muEzra Eli one nyaya dzekupisa. Unauziziva kuti choice dzaunoda dzidzaunoda. Uyai tinamate. Basa vauda kunamata panapa. The next thing chaita kuoparidza pamariro ako iwo.
nehombe dzaunofura kwaunovata chaiko. Taramba here kuti kunonakidza, taramba here kugariswa pahosi kunonakidza, tamboramba here isu. Hatina kuramba asi tangoti kuudze kuti sarudzo dzenyu soro waJohn unoora. Vakomana utozvinyemera unosvika chibaba 6 pack idzo soro waJohn unoora. Zviri muchibhottle drink chako ndiwo unozviziva, zviri muchibhottle drink ndiwo unozviziva. Tangori ndimakuudza kuti imwa henyu asi soro wangu yaitinamata murirwiyo rwangu uyo ndio msoro unoora. Ende takaumirira ende unyazozviona chiri kuora ichi inharo msoro waJohn unoora. tenzi ndomusimbira shamwariye idi ndinomuda kupinda vanhu vese pasi Jesu mnunu varikutriwa kuti nenyaya dzinoda kugadziriswa especially pamachoices ende zvazviri kureva hezvi. Pastor pamunamata musandibai nevamwe vasara, vari right down. Musanamata mutibai nevamwe vasara vari pamupata osarudza. Hatina mupata panapo, tine magrupu 2 vasara uko vakaita maright decision, vari kurarama vachizviraramira, nevari kuno vabvuma kuti we need the help of the Lord. Doro hatiridi, tinaro uko asi hatiridi. Varume vevanhu tikudanana navasi hatizvidi. It's a choice. Havana namupata. Nangomera ndikuudze kuti vakomana, imwa henyu madoro aya asi takamira kuparidza mberi. Ita henyu zvemaslipover asi tichaparidza. Isu hatimbonyarare. Ende tichiparidza kutendeka kwaMwari. Iwe unyatozviziva kwaunopinda iwe. Handikufara hangu but musoro waJohn uri kuora. Hapana zvomupata. Paimupata wesarudzo wokuita sei? Make a decision. Makuru imwi, mava vanhu vakuru. Jesu mnunuri wangu, murirwiyo rwangu. Vemupata takavasiya kuiva. You made a decision yekuya kunokemba, waigona kurega, but you made it. Kurama zvechikwata, wechikwata iwe. Ndaubvunza tenga rako kuti kudii. This is your life. Pastor. Thank you. Tinotenda zvikuru. Ngatinamatei. Panguva ino baba vari kumusoro kudenga, tinoda kukutendai nokutaura kwatiri nenzira yakadai. Tinoda kukutendai nokuti mukana ndewedu wekusarudza. Tibatsirei tigone kufunga zvakarerekera kushoko renyu kana tichiita sarudzo. Tauya kuno kumberi nokuda kwezvatakabata nezvatakabatiswa. Misoro iyi yatinayo mindiro hatidi. Tangotumwavo nova nenyaya dzavo. Mwari wokudenga tinoziva pane hondo pakati penyu na Satani. Zvino kana tichitumwa nomuvengi unotita kuti tirase maprinciples eshoko renyu. Misoro yatinayo inotivorera mumavoko. Upenyu hwedu hahufadzi. Tinoteveregwa nemhosva nokusagadzikana tisina rugare. Vasi toda kukutendai kuti makatibvisa kunzvimbo dziri kure nepedyo, mukatifambisa nemamwe marodzi ataishayiwa kuti anonangepi. Izvo Mwari nzira dzose dzine madhaka adzo dzainanga pamune appointment nesu kuti mutiponese pazuva rakaita sanhasi. Tinokutendai nezvamuchaita uye nezvamatotanga kuita mumwoyo medu. Titungamirirei tibvume kushanduka. Tinoda kukurira nyika iyi. Herudhe anyare
vavengi vanyare, tinotenda kuti muchava kurutivi rwedu, mugotirudzisa zvose zvatakadyiswa nenyika, mugotiyarutsa pakunamata nepakutenda. Musangano unoyu, ratidzai kuti muripo pakati pawo. Vanonamata muvanzwe minamato yavo, nevanochema kwamuri vawane sununguro yavanokumbira, nokuti muzita raJesu hakuna chinokona. Maita Baba vekudenga, vanakomana venyu nevanasikana ava vakomborerei, matovaropafadza, nevamashandisa zvekare varangarirei, muzita raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. Inzwe tenzi muwene mtsanene mononore uya mweya wangu unodisa emwe ishe mononore uya inenda pumuka kure kumakomo napumuka kurende musha onditorende pinze modanga ishe mononore oya andinaba jimbo yekorara ishe mononore oya ndetarise ndawane upenyo ishemo mondonore oya ndapomoka kureko kumakomo ndapomoka kurene mosa onditore pinze modanga ishe mononore uya nzira yangu inonditambudza ishe mononore oya ndakatarisira rudo rwenyu ishe mononore oya ndapomoka kureko kumakomo ndapomoka kurene nemusha onditore ndipinze modanga ishe mononore oya ememosa arase kuzishora kwangu ishe mononore oya mundinze mukunamata kwangu ishe mononore oya ini ndapomoka kureko kumakomo ndapomoka kureko Ayu, ndapumuka kurende kumusha. Ishe vanodana mwana wa mai vangu. Unotambira wapumuka kurende kumusha. Chero taenda kure na Yesu zvinenge zvakaita sei. Unotidana pamberi pake. Unotidana. Hai musarase kuzishora kwangu ponesi. Yarira ndouya pamberi penyu ndiregerera imponesi. Minamato inoitwa nevana venyu changamire. Tinokumbira kuti Baba mutitambire, taenda kure nemi. Takatapotswa, vamwe vapotswa neupombwe, vamwe vapotswa nekuuraya, vamwe vapotswa, vamwe vaitwa zvinoshamisa, zvinotadzisa, zvinotitsisa pamberi penyu. Asi muponesi tinoda kutendai mangwanani ano. Maita muponesi nekutidana. Tinouya pamberi penyu Ishe, kwaenda pumuka kure nekumusha. Ishe ndauya pamberi penyu, ndadzoka pamberi penyu Ishe. Come on. Yes. Mina izulile kutezi zitabene izulile kuteneka ya mangitate mina ngelete spayeni oza mkololi
mina ngizulile kuteze zintabeni, ngizulile kuteze kaya mangithathe ngilete sbayeni oza mkhululi oza kanandere mutadzi Jesu wakandifira wakafa kuti ini ndichagara kudenga asena wani pamoti ndinopona na Jesu arudoro rwa Jesu iroro unopinda pamsoro iro runo zamasenyanza runo karanarine runo rakandiona apo ndiri kusada kanandiri motadzi idendiri komoda Jesu koda kwangu aziwa zene urombo wangu ne upenyo ne moyo ishe Jesu anochengeta kana ndere motadzi idendere komoda Jesu koda kwangu anoziwa zene urombo wangu unande upenyo ne moyo ishe Jesu anochengeta ne upenyo ne moyo ishe Jesu anochengeta unande upenyo ne moyo ishe Jesu anochengeta unande upenyo ne moyo ishe Jesu anochengeta. Tenzi hande nangise fumadze pasipo ndinochema kupinda mudanga kumsoro imo mutsambare umambo wenyu wekudenga mundiudze mponesi kuti ndakanyorwa ndinoda kuziwa kuti ndakanyorwa imo mutsambare upenyu ere ndakanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa izvozve chidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura
ndinoda kuziwa kuti ndakanyorwa imomo mutsambare upenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa dzimba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda irozi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziwa kuti ndakanyorwa imomo mutsambare upenyu here ndakanyorwa iwo musha wakanakisa dzimba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirozi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa imomo mutsambare upenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa imomo mutsambare upenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa imomo mutsambare upenyu here ndakanyorwa. Mambo waripo pamsiwo iye wafa pamchinjiko asi anouya zvino kutora wakevo emnyango inkosi ifikile emnyango iyeza isifikile emnyango zviwoniso zvekuya zvino zviri kuitika atoona nekukasika iwo musi wakanaka emnyango inkosi ifikile emnyango iyeza isifikile emnyango musana ngisepasipo kuti kosine dambudzo dakaramo ponesiwo iye aoye pasipo emnyango inkosi ifikile emnyango iyeza isifikile emnyango ndizo mu pasipo itsha
iko kufa kuchava kusafa ipere ipere ngowa emnyango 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 inkosi ifikile emnyango iyeza isifikile emnyango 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 inkosi ifikile emnyango iyeza isifikile emnyango utsini namnango murena utsini namnango uwata zika munangoni utsini onamnango murena utsini namnango uwata zika munangoni